kudirectwa namadam Tanaka ngatiuye kuno vari kunastirwawo ngativaitangosimuka tiuye kuno kuitira kuti vakupinda zviite nyore vazovapinda ikoko ngatingosimukai tese vari kunastirwawo tiuye kuno tinotenda vangu vari pachimana chedhafu tese tapinda nai pamusoro mhuri yekwamudadirwa tinoti nematambudziko maita inini ndinoitwa Dr. Mjilanadzo mufundisi pano tiripo kuchema nemi uye tinotenda tichabatana basa zvakanaka kusvika ranyatsopera mangwana kuzororo vatiri kuenda navo vachanotipetera basa guru vanoitwa Mr. Zvidzai sesanganai nemhuri makadii vabereki tine matambudziko vaZvidzai vakairwa semunhu wemurume nai ndakutoenda kugender commission ini alright kungozvirerutsa kuti zviite sezvinoita nyore regai tiremekedzane tatanga nekuremekedza amai vachazenge vari motikari inenge ine mudikani wedu vanoitwa mamachi tambovaona sandichanyatsooni kuti vagara papi tokuremekedzai mama vapo wenyu unotikoshera regai tiremekedze baba naamai vatadiwa naShe muzita raJesu Kristu amen. Masiblings tinovaremekedza vakoma vaningi nehanzvadzi dzake tinokuremekedzai tikaremekedza zvakare vanatezvara varivo vana amai vatadiwa naShe in a special way yekuvauchira maoko mukamwe tiuchire vana baba tinokuremekedzai vana baba veparikunda tikaremekedza mhuri yose yekuOmni Contact inove subsidiary yeEconet kutaura kudai ndichipedzisa kupazisa vamwe mumwe chete wavo ari kuvatungamirira anozowana mukana wekuti atibate maoko tiri pamwe chete saizvezvi saka tototanga kupenyana nekutarisana naika thank you vekuOmni Contact regai tiremekedze mhuri yose yekuSalvation Army tinodai naye amen masvita regai tiremekedze mhuri yose yekuApostolic Faith Mission muzita raJesu Kristu amen. Ndichada kuremekedza vafundisi vari pano neuwandu hwavo ndichivadoma umwe neumwe. Tichatanga nekuremekedza Lieutenant Mhuma. Regai tiremekedze zvakare Major Muchenje. Hallelujah. Regai tiremekedze our very own Reverend Senior Chaplain Bunda. Nematambudziko tinokuremekedzai ndipredecessor uyu tinokuremekedzai mufundisi mukupedzisira asi kusiri kudupukisa ndoda kuremekedza mufundisi vari pano ndichizovasiyira mukana asi ndisati ndakutuma kwavari tichakumbira umwe chete wekuOmni Contact subsidiary yeEconet kuti vauye vazongotaurawo a sentence or two tivauchirire moko vachiuya toramba tichiuchira kusvika vasvika pamusoro imhuri yepamudadirwa pamusoro ematare ese ataura nezvavo
tinomirira mhuri yeConnect kunyanya yeOmni Contact tinoti mumatambudziko. Tadiwa naShe mumwe wedu watatu kushanda naye, tiri kuremerwa zvakanyanya ende tauyawo kuti tingoonekedzana naye uwandu hwedu tiri kumashure kwatakagarawo. Nyaradzai naJehovha, tina mashoko mazhinji atinogona kutaura, asi tinoti Mwari mweya mutsvene aramba achishanda nemhuri yose uye akubatai mweya yenyu agokunyaradzai sezvinogorekwa chete naJehovha. Chitai mutenda ekuOmni Contact mukangoti nyamu muchivabatsira kusimuka kudzoka, chingoti nyamu tipone regai ndikusumei kuna mufundisi vari pakati pedu vachatikuidza mberi kwechinguva chipfupi. Captain Muma tiuchire vachiuya. Tokona kusimuka. simba redu tinokunamatai tiri mukati memba ino tichitarisana Mwari nekutora mutumbi womudikanwa wedu uyo wamakatora pakati pedu nenzira isina kujairika. Mweya Mutsvene, ndinozviziva kuti une simba uye une basa pakati pedu rekutaura nokurapa mwoyo yakapwanyika nekutinyaradza nokutipa tariro mamuri. Tinokutendai Kristu Jesu nouvepo hwenyu pakati pedu. Taurai nenzira yamunoda, imi Kristu tigoteerera. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Amen. Tinogona kuti tiri pasi. Haleluya. Ndinokukwazisai muzita raJesu. Amen. Vatisina kuonana navo tinoti nematambudziko. Ndoda kutenda Mwari zvikuru sekuridza nemuranda wavo nokutipawo mukana munhu waMwari kuti tumire pamberi penyu tichigoverana shoko raMwari. Ndoda kuti tingotaura zvishoma munguva pfupi kuna Job 14, ndima dzakajairika. Job 14 verse 1 kusvika pavhesi ya7. Job 14 verse 1 to 7 changoverenga nekukasira. Munhu akazvarwa nomukadzi ana mazuva mashoma azere nokutambudzika anobuda seruva ndokusvava, anotizawo semumvuri haagari. Ko, munomutarira munhu akadai nameso enyu muchinditonga here? Ndianiko ungabudisa chinhu chakanaka pane chakaipa? Hakuna. Mazuva ake zvaakatarwa, mwedzi yake yakaverengwa nemi. Makamutarira miganhu yaasingatenderwe kudarika. Regai kumucherechedza azorore kusvikira apedza zuva rake somubatiri. Nokuti kana muti uchinge watemwa, kune tariro kuti uchabudazve, uye kuti davi rawo nyoro haringaperi. Kunyange mudzi wawo ukakwegurira muvhu nehunde yawo ikafa pasi, kunyange zvakadaro uchabukira kana wanzwa kunhuhwira kwemvura ndokubudisa matavi somuti muduku. Asi munhu anofa
akaparara hake. Zvirokwazvo munhu anorega kufema zvino aripiko. Ameni. Hama dzinodiwa, ndoda kuti mazwi mashoma aya mazwi anotaurwa naJob, muranda waMwari wakanga wakarurama kwazvo, asi nekururama kwake hazvina kuti matambudziko akonewe kuti arege kumuwira. Tinodzidza Job, vana vanofa vari vanomwe vose, anongonzwa kuti vana vakanga vachifara, asi tsaona yakauya ndokuwirwa vari mumba ndokubva vafa. Job mukutaura kwake ane mazwi anotaura, mazwi erutendo. Anoti Jehovha wakapa, Jehovha watora, zita rake ngarikudzwe. Ndakauya panyika ndisina chinhu, ndichadzokerazve ndisina chinhu. Pandime yataverenga nekunzwisa kutambudzika kwaakasangana nako, anoita sekunge akupinda mutsoka dzaMwari nekuunderstanda life, kuti munhu zvaari panyika akafanana neruva. Nhasi anobuda, mangwana anosvava. Tinosvavisa maruva ndichicherechedza kune vanoita zvemaruva. Ndakaona kuti anogona kusvava nekusheka kwemvura, anogona kusvava nekuwanda kwehiti, anogona kusvava kana pakaita gonye pasi pemaruva rinodya mudzi, unoona ruva rakuondoroka rinobva rasvava. Ari kufanidza upenyu hwevanhu semaruva. Hama dzangu, ari kungoburitsa pfungwa kuti upenyu hupfupi. Mukupfupika kwawo hatizive, haufanani. Wemumwe makaverenga mapisarama 90 verse number 10 anoti takatindiro kurarama 70 years, kana tawandirwa nyasha topinda mu80. Mwanakomana wataunganira pano haana kuwanirwa mukana wokusvika ku70 years, wawanirwa mukana we22 years. Job ane understanding yemugano, limitation yeupenyu. Anoti makamutarira mugano waasingatenderwe kudarika. Ndoda kuti uzive mudikani hama kuti tadiwa nekumuda kwataimuda nako ane mugano waakatemerwa naMwari. Ndinozviziva kuti tine mibvunzo yakawanda, ndinozviziva kuti tine madai akawanda. Dai akangonzi tipe kuno zvawainazvo, pamwe dai upenyu hwakapera, but nekuti chikonzero ndechemugano, izvozvo zvose inongosara ari mawishes kuti dai vakadai, but nokuti mugano wakanga watemwa, Mwari havana kutendera kuti agone kupukunyuka. Ndoda kuti tinyaradzwe nemashoko aya, tichiziva chinhu icho hama dzangu, kuti mazuva ake nemigano yake yakatarwa naMwari, havana kumutendera kudarika. Ndoda kuti musimbiswe nemazwi ari kuna mapisarama 34 verse 18. David achipupura murwiyo rwake achiti, Jehovha uri pedyo nevane mwoyo yakapwanyika uye unoporesa vane mweya yakapwanyika. Ndoda kuti hama dzangu, Mwari dai atibata muzive kuti mukuchema ikoko, he is not far away from us, he is with us. Anesu, ari pedyo nesu. Mukunamata kwedu ngatinyaradze, ngatinzwe kunyaradza kuna Mwari, tichiziva kuti imi mune mugano, ini ndine mugano. Tadiwa akanga ane mugano, haana kuutenderwa kuudarika. Mukupedzesa, vanorima nzungu vanozvinzwisisa izvi. Kana wakatonongora nzungu, chinokosha inzungu. Kana vakudispoza makoko, ndakaona vachembere vachiti vamwe vanonzungu makoko iwayo vanoisa pamharadzano dzenzira kuti vanhu vatsike, vamwe vanoisa mugarden, vamwe vanogadzira masodhasi ekubatidza nawo moto, vamwe vanoita zvakasiyana siyana. Nekuti chinokosha nzungu yabuda, disposal yemakoko kwavari haisina kukosha, vanongorasa anyway. Muchanzwisisa kuti chinokosha pana Mwari patiri ndicho chakasikwa nemumufananidzo waMwari chiri mati chinonzi munhu. Ichocho Mwari kana vakuchitora, how he disposes the body semakoko enzungu. Ndosaka kuti mumwe anofa netsaona, mumwe anotsikwa, mumwe anorwara, mumwe anosangana netsaona yakadai so. It's how God disposes the body. Kwaari anenge atora mweya, icho chinonzi munhu. Ndoda kuti Mwari wokudenga vatinyaradze, atizive kuti imimi makagara muno nhasi, your body ichadispose pasei. Ingobvunza neighbor kuti neighbor, do you really know kuti body yako ichadispose pasei?
No one knows. Hakuna anoziva. Nokusaziva kwedu natadiwa aisatozivawo kuti ndo zvachasangana nazvo. Vekubasa vanga vatoronga schedule yedu the following day. But who knows? Danakazviziva Mwari haana kuzvitendera zviitike. Ndipo Jacobo anoti musati mangwana ndichamuka ndichiti asi itikana Mwari vanditendera ndichaita zvinoti ndogoenda kunoti kana tatenderwa naMwari. Kana asina kutendera dzinongofa zvingori mumaplans chete. Dai Mwari wokudenga atinyaradza. Ndoti vanenge kunamata ndikumbira Reverend Gunda munhu waMwari vagonamata tichidzorodza kuimba mazuva atanga tikuimba kuti Baba garai neni. Munhu anozvarwa chasara kufa. Toda kuti Mwari wokudenga atinyaradze. Munhu anobarwa iye anokura asi kufa kuchauya. Baba gara ineni gara ineni nokusirabe gara ineni Tinamate kuna Mwari wamasimba ose. Nguva yokurereka kwezuva tinoramba tichidzoka kwamuri. Paul says, for me to live is Christ, to die is to gain. Kwandiri kurarama ndiKristu, kufa kupfuma. Tiri kurwadziwa nguva yokurereka kwezuva nekuda kwemwanakomana wedu akasangana netsaona. Ndinoda kutenda kwazvo from the book of Genesis. Abel's blood rakataura. Ndinoda kunyengeterera maandero ekurereka kwezuva. May his blood fight back. In the name of Jesus. Kune vakazviita. Ndiri kuti Jehovha Mwari ngavasafe asi ngavatambure kweupenyu hwavo hwose. Vadye maronda emiviri yavo, vatambure uye muvabudise pachena. Baba muzita raJesu. Nyaradzai baba namai, nyaradzai masiblings, nyaradzai hama neshamwari, nyaradzai kereke yeSalvation Army, kunyangwe nemakereke akasiyana siyana. Baba hatigone. The book of Revelation 14 verse 13, John says, ipapo ndakanzwa izwi richibva kudenga richiti, nyora uti vanofa vanofira munashe vakaropafadzwa kubva zvino. Hongu ndizvo zvinoreva mweya kuti vazorore pakubata kwavo kukuru, nokuti mabasa avo anovatevera. Chititungamirirai Mwari kubva zvino, tungamirirai kereke Salvation. Tava kuenda kumba for an overnight vigil. Tinorayira mweya wetsaona patinofamba. Chingadyiwe chose ngachiropafadzwe nemi. Rapai mwoyo yatsemuka manheru ane kurereka kwezuva. Baba muzita raJesu, kunyangwe neprogramu yamangwana kusvika mutumbi uchiradzika uchidyarwa kuzororo, rambai muri pakati pedu. And the fellowship of the Holy Spirit be with the family. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Amen. Over to you, Chaplain. Tinotenda. Thank you so much.
Chaplain Gunda Vanamata tinotenda naCaptain Muma nekushumira kwavaita muchinguva chipfupi, asi ndinotenda kuti tabatsirika naika. Takusvika pane chimwe chikamu chekuita body viewing, ndisingazive kana paine an announcement from the family. Kuona sekuti hapana, handiti urongwa tinononzwira kumba wemangwana. Tichatanga kuita body viewing, vari kulast row tisi tinotanga kusimuka. Munouya nekuleft kwangu, kunove kuright kwenyu, there is an aisle yekufamba nayoko. Vafundisi vedu vachange vakamira pavari apa. Todarika nepamberi pavo tobuda nedhoo iri. Toenda pamotikari iri parutivi urwu rakatarisa kumaputsi kwedu yakavhura madhoo. Vari kunoku kana tapa second row tozopinda naika. Yes, then vari kunoku vasiri vafundisi tinoteera vari kwekupedzisira. Kune vasati varedi kuita body viewing, vakadaro munopinda nepanapa. Kureva kuti hapana kusara akagara, tese tiri kusimuka nai. Vasati varedi kuita body viewing topinda nepanapa. Varedi kuita body viewing toenda neuku. Ndichadzokorora varedi. Handina kuti varamba vari kuti vakana kuti vasiri kuda. Vasati varedi topinda nepano. Vari redi topinda neuku naika. Tinotendwa kuimba tichiita body viewing. Kudarika nepamberi pavafundisi tinoteerishwa is just a role. Naika, ngatindizvijekese nekuti ndakambozvibvunza mazvita. Over to you, sir. Vafundisi vedu. Tinosangana kudenga Baba Jesu ono kutenda kuna Baba tita sangani tinosangana kudenga kuna Baba ticha sangani tinosangana kudenga nero para Jesu dikono kutenda kuna Baba ticha sangani tinosangana kudenga nero para Jesu da Jesu no kutenda kuna Baba ticha sangani famba Zinyoro famba Zinyoronyo tinosangana kudenga nero para Jesu Baba no kutenda kuna Baba ticha sangani tinosangana kudenga nero
kuna Baba Tita o tinosangana kuna Baba Tita sangani tino sangana tino sangana ekavero para Jesu
vadonise Dokumentar musiknotes. Masoroni. Tinotenda tichafamba zvakanaka, vafundisi vanamata tadarika tobuda nepakatarisa motikari naita vane leading car embiwa vari kuuya kuzotaura nababa Zvidzai mafambiro atingaite ndizvoka. Thank you so much, tofamba zvakanaka. Thank you very much.